Tinokuchingamidza zvakare pachirongwa The Village. Zita rangu ndoitwa Stella Musha. Nhasi uno tiri ku Glenview 1 kunzvimbo inonzi kuManyeda kune squatta camp iriko, uye nhasi uno ndina founder we Hope Tariro. Regai zvizivise kunemi vatariri. Makadini yenyu mama? Tiripo makadiwo. Imimi munonzani? Tikuona makapfeka pakanzi Hope Tariro. Mungatitsanangurire kuti Hope Tariro chii, zvakatanga sei? Zvakanaka. Ndinoitwa Hope Taguta, ndiri ni founding member and chairperson we Hope Tariro Trust. Tiri based ku Glenview 1 Harare. Alright, matangira zvakaita ndakawana mukana wekumboticha paChuru Farm Primary School. From my challenges ataiona vana vachisangana nawo, vazhinji vacho vanova vaibva kuno kuManyeda, which is a squatter community yasekutaura kwataita ku Glenview 1. Ndo patakaona kuti no, there is need yekuti shande nevana uye mafamilies avo kuti tibatsirane kuita restore hope, kudzorera tariro kumhuri idzodzi. Maishanda navo sei? Nekuti vamwe vakati tiri kushandidzana, vamwe vanenge vachiti tiri kupai pekurima pa, rimai apa. Imimi maishandidzana navo sei, kana kuti munoshandidzana navo sei? Zvakanakai. Mashandiro atinoita takazvizivisa ku community kana kuti kunharaunda ino yekuManyeda kuti tinoda kudzorera tariro zvichinyanya kubva kuvana kusvika nekuvabereki vacho. So maitiro atinoita ndeyekuti vanotizivisa matambudziko avari kusangana nawo, zvakasangana nemadzimai vanenge vachiti tinodawo kuimpaiwa tikwanise kuzviriritira, tinodawo kuti tive tinokwanisa kuwana macounseling sezvo vamwe vanenge vaine ma-abusive spouses. Saka zvichinge zvakaita sekudaro vanotipa matambudziko avo, isu tinozoitawo reach out kana kuti tinoendawo mberi tichinotsvakawo vanokwanisa kutibatsira kuti tibatsirane nemhuri idzi. Kana tichitaura nyaya yemhuri, tiri kuona baba, mai nevana. Zviri kureva here kuti Hope Tariro iri kubata mhuri yese yakazara kudaro, kana kuti mimi muri kungoshanda nemadzimai chete, kana kuti muri kungoshanda nababa chete, muri kushanda nevapi pamhuri? Zvakanaka. Patiri kuti mhuri zvinosiyana neimba neimba. Dzimwe dzimba dzina mai nevana, dzimwe dzimba vana chete, dzimwe dzimba ndimbuya nevazukuru. Saka tiri kuti tiri kushanda navo vose sekumira kwakaita mhuri imwe neimwe. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamunoita imimi seHope Tariro? Zvakanaka. Alright. Pane soup kitchen, tiri kuti isusu vana kuti vaone kudya kwakakwana mumhuri idzi. Apo nepapo zvinokwanisa kunge zvichinetsa. Unotoona ukanga wakabata kana chingave chingwa, unoona mwana akutokumbira, chinova chiratidzo chekuratidza kuti kumba hakuna kudya kwakakwana. Saka zvichinge zvakaita sekudaro, tinoimboita soup kitchen. Patiri kuti soup kitchen tiri kuti tinobika, vana vouya, tovapakurira, vouya, vodya kudzimba dzavo. Tine maprojects akasiyana, mamwe ekusimudzira madzimai, sekutaura kwataita, tinenge tabata nawo nemamwe maorganizations kana kuti mapato anoita kuti madzimai ava anokwanisa kuzvimiririra. Then kuna ana baba tiri kuvakurudzira kuti shandirai mhuri dzenyu, tsvagaiwo mapeace job, shandirai mhuri dzenyu, ivai vanhu vakatendeka, kuitira kuti muve reference, tikwanise kuti pari kudiwa munhu tichitoraiwo baba nhingi vakwanise kukubatsiraiwo basa, ivo vokwanisa kuriritira mhuri dzavo. Uye tinovakurudzira zvakare kuti vasashungurudze madzimai avo uye vasatore zvinodhaka. Pamataura nyaya yeSoup Kitchen mati dzimwe nguva tinomboita, asi tinoziva kuti nzara inouya mazuva ese. Saka mazuva amunenge musina kubikira vanava zvinofamba sei? Chii chinenge chaita kuti muzoregera kubika? Zvakanaka. Aripo matambudziko atinosangana navo kuti tiunganidze zvinoita kuti tikwanise kubika yatingati ordinary meal, ingave sadza nemuriwo, kuti vana vakwanise kuwana chekudya. Hadzisi nguva dzose dzatinokwanisa kupema, nekuti isu mashandiro edu tinotopema kuvanhu, kuma-companies nekuma-organizations anodawo kuita partner nesu. So patinenge tisina
kuwanawo kana patinenge tapemha tikasatambirwa kana kune zvikonzero zvakasiyana-siyana, ipapo hatikwanisi kuvabikira. Zvinhu zvinotishungurudza nekuti vana vanofarira chirongwa ichi. Pasup kitchen yenyapa tinoziva kuti isusu tinoziva kuti munhu anodya mangwanani, masikati nemanheru. Imimi munobika kangani? Kamwe chete. Kubika kamwe chete nenyaya zvatiri kutaura kuti kuunganidza zvekubikira vana handi nyore, nekuda kungave kwechimiro chiri mukati menyika yedu. Vanopa vane pavanotambanudza vachisvika, asi inenge iri shuviro yedu kuti tive tinokwanisa kuti zviite kana kaviri kuseni nemanheru. Kuri kuti nhasi uno ndauya ndine nzara, ndinobatsirika sei kuhoputariro? Zvakanakai sezvatataura kuti tiri kuita isusu iri soup kitchen. Soup kitchen panguva dzino hatisi kuita nekuda kwekuti hatina zvikwanisiro. Inenge iri shuviro yedu kuti tive tinokwanisa kuita nguva nenguva, vana vakwanise kubatsirikana, vakure vaine tariro, asi nekuda kweizvozvo hatisi kuita panguva dzino. Chinomva chava chikumbiro chedu kune vose vangakwanise, vakazvimiririra, makambani nevamwe vose pasi rose vangade kutibatsira, kwete pasoup kitchen chete, asi pane maprojects angaite kuti tibatsire nharaunda ino, kuitira kuti pamberi apo tizenge taakutaura senhoroondo kuti no, paimbova nesquatta camp asi vanhu vakabatsirika, vava kuzvimiririra, vamwe vakatovakawo dzimba dzavo. Chii chamungade kutaura kune vakateerera iko zvino izvi? Tanzwa muri kuti mimi hamuchatobiki, asi tichifamba tanga tichiona vana zvichireva kuti zvichida patori neumwe atomuka haana kudya. Zvakanaka. Panguva dzino tiri kuti inguva yeChristmas inguva yekupa kune vanoda kutibatsira, tibatseiwo tikwanise kubatsirana nevana. Titori nevamwe vanoda kuenda kuzvikoro, tinokwanisa kubatsirana zvakare, nekuti tinoona kuti mwana tichinge tamupa dzidzo, tamuempower, taita kuti ava anokwanisa kumira. Uye sezvatambotaura, madzimai anodawo kubatsirikana, ivo ana baba vacho. Kune vamwe zvakare vasinawo mabirth certificate zvitupa, nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana. Saka zvakadaro maareas ose atinenge tichida kuti tive tinokwanisa kubatsirwa. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvekuti mungataure kuti pamwe kune munhu ari kunzoko ari kuti chakati changu handichatochidi? Ndezvipi zvimwe zvinhu zviri mungati imimi zvinodiwa pamhuri kuti muti vanenge vainazvo munokwanisa kutibatsira? Zvokudya, zvokupfeka, zvokushandisa kuchikoro, shangu chaidzo, mabuckets, zvose zvatinoziva kuti zvinoshanda paimba. Tine vacheche zvakare kuno, angave madiapers, zvinhu zvose izvozvo zvatinoti mhuri, zvatinoziva kuti mhuri inoda kuti ive inokwanisa kurarama. Uye sezvatataura, kunyanya kune vari kuenda kuchikoro, kuti vava vanokwanisa kubatsirwa vaenderere mberi, vakwanise kuzvimiririra. Nenguva vazobudawo mucommunity ino, vazotitaurirawo dzanhoroondo kuti takatangira tiri uko, asi nhasi uno ndaamumba mangu, ndaakubasa kwangu, ndava kuzviitira. Kune munhu angade kukubatsirai imi muri kuGlenview, pamwe nini ndinogara kana kuchitungwiza, asi ndine 2 kg yeshuga, inosvika sei kwamuri? Kana kuti pamwe ndine kamari kashoma mufoni, mune here pekuti vamwe vari kunzwa mwoyo yavo kutsva vanoti tinokwanisa kubatsira nenzira iyi? Alright, tinoti isusu mukatibata panhamba dzedu zvava nyore, 0772 366 240. Tinokwanisa kubatana ipapo, tokwanisa kukurukura kuti zvamuinazvo tingazviwanawo sei. Tino social media platforms edu, tiripo zvakare zvakaita sepa Facebook Hope Tariro Trust, tiripo zvakare pa Twitter yenzo yedu Hope Tariro Trust. Pose ipapo tinokwanisa kubatika kuti tive tinokwanisa kubatsirana kuti nharaunda ino ikwanise kubatsirikana. Tiri kuti tiri kubatikawo isoso +263 772 366 240. Zvatataura zvakare pamasocial media platforms, Facebook page yedu Hope Tariro Trust, kutwitter tiriko zvakare yenzo yedu Hope Tariro Trust. Ngatiti kune munhu ari kuti ininika
ndakarima chibage chakawanda chikuda kusakurwa. Munokwanisa kuwana here vanhu vane simba racho iroro rekuti vanhu vanouya vachiti ndiri kuda munhu anonosakura kumunda, ava voenda kunoshandira mhuri dzavo. Vazhinji vari muno atinoti maadults, vakuru, vanhu vanokwanisa kuzvishandira, vanokwanisa. Tingafari chaizvo tikawana vanonge vachida kuitirwawo mabasa nekuti ndozve zvimwe zviri kutovararamisa munharaunda kwavanenge vachinoitawo mabasa madoko atinoti mapeace jobs. Mashoko enyu amungade kutaura kune vanhu vese vakateerera. Takuziva kuti takuenda paChristmas vanotaura kuti Christmas inguva yekupa, asi tinoziva kuti nzara inongouya even if it's after Christmas. Mashoko amungade kutaura kune vanhu vakateerera izvozvo. Alright, mashoko angu ndeyekuti sezvatambotaura Christmas nguva yekupa, ngatipei nemufaro, uye zvakare tichibva muChristmas tichapinda munguva yekudzokera kuzvikoro tikwanise kubatsirana. Papi hapana kupa kunonzi kudiki, kupa kwose kunogamuchirika, uye tinoda kuyeuchidzana kana kuti kuzivisana zvakare kuti hatimiri nesquatta community ino chete, tinomira zvakare nedzimwewo mhuri dziri muGlenview nevamwewo vatakutopiwawo zvakaita sekunana Churu Farm. It's part of our beneficiaries. Tinewo vanenge vari kuda kubatsirikana ikoko. Pazvinhu zvinopiwa vanhu apa tataura nyaya yevana, kune here vatana kana kuti vakuru mambotari pano vamwe vari kuchendwa nambuya kuti munhu anoti ini ndine hembe yangu yandisisakwani, saka ngatiti munhu ari kuda kupa hembe vanokwanisa kupa dzemuzera wese here kana kuti muri kungotarisa dzevana chete? Vazhinji vari muno vana, vatana tinavo zvakare, uye vatoriwo nezvirwere zvimwe zvavanazvo, even vanokwanisa kubatsira. Tinavo vari sugar diabetes, tinavo zvakare vari HIV positive, nevamwe vanenge vanewo zvirwere zvichida zvavasina kutizivisawo isu mukushandidzana kwatinoita. Asi mazera ose tinotambira, tiri kuti tinawo mazera ose mucommunity yedu. Iko zvino tinoziva kuti nguva yeChristmas vamwe muchange muchidya muchisiya, vamwe muchange muchidya zvimwe muchitoshaya kuti moisa pai. Kune vamwe vari kushaya zvekuisa mudumbu. Zvishoma zvamuinazvo tikabatana tinokwanisa kurerutsira mutoro veHope Tariro ava vakaona zvakakodzera kuti vabatsirane nevanogara mucommunity munomu. Ngatizive kuti kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Vataura vakati hapana help inonzi idiki. Hazvinei kuti chii chamuinacho. Kunyange mukabatana kwamuri koko mukazviunganidza, movabata panhamba yavataura, vanokwanisa kuuya kuzotora mopawo Christmas kune vana vari mucommunity inoyi. Musakanganwe kuita subscribe.